tete vano kuvenga vai vai. Vano ku? Batengere Valentine yacho ibo korerino. Moenda kumba kwavo ivava vano kuroya. Uri pamusoro pemota yako nyowani dongira kakwirwa na Jesu iroro. Chikoti tete tauya. Takutengera ichingwa ne cooking oil ne whoop. Tinoziva kuti muri kutambura chaizvo. Nati tiri kuziva kuti muri ku chaizvo kutambura kwenyu tokuziva. Baba vakati komborera tiri kunamata kuti deliverance center imbosvika iwe ikoko. Glory be to God. Love your enemies in Jesus' mighty name. Then you'll be like Jesus. You'll be like Jesus. Today's service is a service of reproach. Look at yourself, change your course, and remember, love your husband, love your wife, love your children. Nema trela acho ese. Kana dziri huku, ne huku dzacho itoto. Hallelujah. Kana murume wako asati atende huka, itasa Abigail. Takai dzidzisa nyaya Abigail na Nabal. Nabal was a fool, was a drunkard. But the Bible said the wife always was submitting to the husband. Nabal had 100 wives, we don't know. But the wife was submitting all the time. Musu wa chazo ofa, uchazo wana imwe mbabu, hallelujah. Asi wakapinda wega mutrakta, garai momo. Maimfundi se wakapavati Mark 10. Aubude mmereji momo ashite. Divorce. Aibvumirwi. Kunongobvumirwa kupinda chete asi kubuda hambudike. Hallelujah. I want you to know from today that the prayer line iriko nhasi ndeyekubvisa nhata dziri pauri kuti wanga usingagezese murume musana. Murume wako iwewe akafenda panapa ndakabvisa underway. Tinotya kubva nhasi. Tinotiza muchechi muno. Nokuti iwe hausi kumuchengeta. Chinja maitiro kubva nhasi. Change your ways, change your ways, change your ways, change your ways, change your ways. Change your ways. Murume anopiwa chegumi. Cheku chechi tisati tasvika. If you cannot be obedient, chegumi chemurume wako iwewe. Cheku chechi uchachigona sei. Kana usingagona kuita thanksgiving. Yemurume wako wawakapiwa ishe wako na Mwari. Thanksgiving yeku chechi inosvika sei. Kana pasina tithe yemurume wako iwewe yekuchechi inosvika sei. Kana pasina offering yemurume wako iwewe. Daddy, iyi ndiyo offering yangu kwamuri yekukurakidzai kuti every month ndinofara nezvamanondiitira. Vakawanda muri vapfumi panapa asi hamusati maunderstand how to give your own husband. Please don't give me if you can't give your husband, says the Lord. Don't give. First give your husband. Please your own husband first before you please Jesus Christ. Because muchishika kudenga zvinonzi mbabvu. Imbabvu yani? Yako. Ana baba, chengetai vana venyu zvakanaka. Ana amai, chengetai vana venyu zvakanaka. Hapana kuti uyu mwana wani vaise vana vako. Show love to all. Glory be to God. We'll continue this teaching on Sunday. Weapons of our warfare. You must fight with the battle of love. Hallelujah. The battle of love. Show love to your husband this weekend. Hallelujah. Nga bikirwe. Nga udzwe tumwetima story tunonakidza murume wako. Hallelujah. Ndakapinda mbedroom nezuro. Daidza Mashi, my son. Ndakati uya usumboona kuti love yatinoita namamba vako panapa. Tinenge takagara pamubhedha tichitaura so ndakaisa musoro pagumbo pamama mimba iri padhuze ndichidzoka kamwana kachiti gijigijigiti. Mashi akagara akati apa tete pakaipa panapa. Hallelujah. Ndati iwewe uchatendeuka chete. Murume wangu, iwe ndati ida murume yeye. Ndiye wakapiwa nedenga panyika pano. Murume yeye chipo chinobva kunani? Kuna Mwari. This year, there is a testimony and a turnaround in your marriage.
a turnaround in your marriage. Pane vari kuroorwa mwedzi uno, vamwe vari kuroorwa mwedzi unouya, vamwe mwedzi unouya. Itira murume wako zvakanaka uone muchato uri kuitika pauri iwewe. There is some people are getting married just now. Unoza pane smile yekuti ukangopa munhu so anobva anoti ndokumbira kunobhadhara mari. That is smile chete. Muchechi muno mune mutemo unu wakatosiyana newomenyika. Nati ukaona brother vaunoda ingo smile. Unoona brother vakuto prophet makadi ndine 10,000 kumba. Pana sisi vanda kaona vachindi smile rapa ndoda kunobvisa mari. Ndotofunza makambotaura mesere at such ndine faith yekuti achaita mbabu yangu. Ndine chi? Yekuti achaita chi? Mazino ngashande ngagezwe ne Colgate. Hallelujah. Vamwe vakaudzwa nemurwere vakamu kwai. Ndakachida kuivoid asi ndichada kungoitaura. Kana murume wako ane vana kupi? Kana murume wako ane vana kupi? Usavenge vana ivava havana kana mhosva. Iwo wakatotora by advantage iwewe. Uri kudya pfuma yevana ivavo iwewe. Don't abuse those children. I said, don't abuse those. Because iwe ndiwe uri kudya pfuma yeva. Vamwe vakaudzwa hondo. Vakamushora. Kwai ano. Zvanzi nababa ndikudzei. Kupinda denga inaridzi chaiyo chaiyo. Kupinda denga ii. Itono. Change your ways. Change your ways. Murume wako akakutadzira, forgive him. Zvatopera. Forgive and forget. Uri aniwo unojudge murume? I said, who are you to judge your husband? Kokana ari mwari amubvumira kuti aite zvaari kuita kuti mwari aone kuti iwe une problem. Kana muchinamata munoti chii? Our Father who art in, hallowed be thy kingdom, thy will be. So why don't you want God's will to happen? I said, why don't you want God's will to? Let your will be done. God's will was for your husband to have 5 children before you to test your faith. You work as oya ukafita zve wakaita mbapo. Asipanga pane vana. Chengeta vana ivavo. Nemukadzi wacho futi. Makadiko my guru. Unonyanya so ukona kunyanya makona kaita. Ari kupi cameraman. Ndirikubuda era. Okay. Makadiko my guru. Ari kubhadharira rent yevana. Nema school fees. Kanasi na mundu udze zvo yasikana. Ndikupei mari yacho. Andida vana vanotambura inini andina. Ndati kana ivavo vari kunze vasingatambure. Vako havatambure nezita raJesu. Show love. Show love. Show love. Remove that spirit of anger. Wakarwadziswa zvakapfuura. Show love. You are a Christian. You are not a religious woman. You are a Christian. Show love. It's unfortunate that my wife was not married before I married her. Otherwise, I would be looking after that husband.
murume wacho ari ministry weka ipo pana ndichitomutambirisa every month kuti shamwari ka haungafeni nzara pakasiya bhimbira uri panapa here iwewe vudza mambo Davita ndatibvunza mambo vakabva vatuma zvikomana 10 kuna Abigail vakati rema rafa haleluya glory be to God chengetanai vana vangu chengetanai haleluya that is today's message show each other love show each other affection haleluya murume anoparwa parwa musana pasi petsoka especially apa kwesha isamanga haleluya murume wako haite bp chirwere chocho unongo achibvisa iwewe pane zvirwere zviri kuya nevanhu panapa uri kuona kuti takatozoisa keten apa taona kuti chembereka murume haasi kuti kana tombobata kana kumbure mukadzi zviri nani situzore munhu aite zvakanaka uyu tibvise bp tibvise anthritis tibvise zvirwere izvi haleluya zvimwe zvirwere uyai pano maimufundisi pamusoro zvimwe zvirwere ndezvokumbotswinya-tswinya oso utswina-tswina ikoko kurwadziwa kudai chirwere chatobuda nezita rajesu pane ropa rimwe rinenge richida kumborohwa mbama kuti riende haleluya iwe wakanzi unoda kubatwa nemurume handibatwe iwe murume wacho uyauzondiudza inini timubatire pano tichimurova panapa vanhu vakatarisa mabatwa ndati mabatwa kubva nhasi uri kubatika iwewe haleluya ndati kubva nhasi uri kubatika iwewe unokwenyeka he usandikwenye iwe inda dzazara mumba munomu dziri kugara pamusana pako ngadzikwenye dzibve zvimwe hazvidi munamato takazoita yekusouth africa iyaya zvinozonzi mapriesta aya havasi right yekuti muprofita akaona kuti vanhu vechechi ino vasviba ipo paakatanga kutora parafin achibva ati ndoianointa ndokudira kumusana ndadzinobva dzati ati hazviite vanhu izvi zviri nani kudira parafin zviripo payoutube apo haleluya tendeuka ndati unokisika gore rino murume anogedzwa pasi petsoka hapwa dzichibviswa vhudzi haleluya ha vanhu ngavasvike kubasa vati ko murume hazvo asisa nhuwewu chiko chakaitika asi makugara meso nemukadzi ha shevha glory be to God indagerwa nemukadzi wangu anomboenda kubhabha shop makuseni zvanzi hamusi kubuda pano ndisina kuisa chii chitano ichiti ndakarohwa zuda ndiyo inonzi love iyoyo ndiyo inonzi love nzwa mwana wangu apindura uyo iwe wako murume hauzi kuda kumuisa bibhobhojani kana bibho uri kuchiva mufundisi agerwa namai mufundisi iwe get away tenga chigero $12 ugere murume wako wega ndiyo inonzi valentine yacho iyoyo iwe nyatsoniteerera dzatiaa kundigera dzabva dzatora dito dzikaisa muruoko shwashwa ndakapiwa chimwameno chinonhuhwa chinonzi yefood chwechwe ndiyo inonzi love iyoyo iite kumurume wako uone kuti hatendeuke here ndatikumba kune rudo gore rino haleluya hazvina basa kuti chidhakwa kana kuti anoita gambling wakapinda mutractor wega ndati wakapinda mutractor muchechi muno wakambonzwa ndichiparidza panapo kuti come and receive Jesus wakambondiona ndichiita izvozvo
baba kati ano tende uka e kananga chimadoro acha sia e shokoraita se kananga chita chihure chinobuda che shokoraita se apana you could come and receive Jesus. I've come. How do I receive him? Tell me, man of God, I want to receive him now. Iwe. Hypocrites. Shoko, ngari tende utse munu ega. Rino taura maari re. Gore rino. The year of gold. Chanti na baba pole pole. Muruku shika kwa muruku enda. I can see your pace. It's not about numbers. It's about how many get delivered. I can tell you, my daughter, I think takushandira mwezi wechi 3 kana wechi 4 and tichimushandira ndio deliverance. Prophet vako vanokugarisa pa leather sit up vokushandira iwe 6 months kuti zvinhu zvako zvinyatsoita zvakae. Atisi kuda vanhu vakawanda muno kuti totadza kushandirana kuzivana. Munhu nemumwe chete ngashandirwa kusvikira gwara rake raita se rayambuka. I was telling you my testimony on Wednesday. Someone called me and said, hey, prophet, your testimony was so difficult to understand. Were you there on Wednesday? You were not there. Your testimony was difficult to understand. Your testimony was shocking. How many were there on Wednesday? How many were shocked? You were shocked, huh? My testimony and my wife, if we tell you, you will get shocked. This is why you see me. I stay with my morning water in my pocket. I don't even give my wife this one. It's for me. Because I know what God has done for me. I know what God has. You are looking for breakthrough. No problem. You can understand that you have got a morning water in your pocket. This one, just leave this one. And the morning water we are eating. You understand? Hallelujah. God will elevate you in Jesus' mighty name. God will elevate you. And when God starts to elevate you, your enemies will fall. So I want you to know that today's service is to correct you and put you in the right path. Kana ongo ya ne Maria offering. Usatu wambo pa umurumu wako offering. Shamwariga. Atis kuhida Maria chopana. Ngai yende uno pa mdara kuden. Masuka ati daddy. Ansana mbo kupayi offering. I offering yenyu. Because iso atis kudaya kumari. Tukudaya mwari. Hallelujah. Yani. Murume wako wepanyi kapano. Ngazive rudo rwako iwewe. Hallelujah. So kuti takamvunza kuti mukadzi auya ne offering kuno kana kuti $10. Zveshuwa yangu akandipa. Saka zveshuwa iti $10. It's $10. Kana isiri $10, hazi mukadzi wangu. Your husband must receive the same amount of love that you are trying to give God that you don't know. God that you. But uyu wari kugara naye anonzi mbabvu yako ngaawane same equal love panyika pano akwanise kuita chapupu kuna Mwari kuti babaka chero uyu makaregera kumuto orait regerai kuti ndipinde mudenga uyai ndipa chegumi Mwari votonga iye. Hallelujah. So may God bless the reading of his word in the mighty name of Jesus. Glory be to God. Oil. Yes, we say yes. Oh yes. Yes, to your will and to your way, yeah.